Yes, zvese bo here mu ndiri right inini inini bo zvako zvaita pane wakwanisa kubatsiro wakwanisa kubhadharawo rent imwe yabva nepaSouth Africa imwe yakabva nepaUK imwe yakabva nepaAmerica saka ichizadzera 3 months vanhu 3 vakanda mari inini chandoda kukwanisa kutenda vanhu vese vandibatsira inini ka ndoda kuvatenda vese kuti vandibatsirawo plus nalendasi wangu uyu ari apa bo hapana kugarisana kwatinoita kwakaipa togarisana zvinhu zvakanaka serei hapana kana kumboshaudhana kana kuita sei togarisana bo mari yacho verenga kuti mari right pane hafu bhuruka ajaira mari yembatutu mabondi watanga 50 right ye mdara 50 60 70 90 110 kamari kuti 110 kaverenga kayo wajara werenga after 110 wakawedzera 20 130 plus 20 yakupesera 20 150 aiwa mamanzi mangana vabhadharira kudai wandokutendai vati hamuna wacho hey problem vati amen ngogara zvake vati hai problem siya Mbatutu iterera zvitauro yandikunetsana naye mukomana doro ravo ravanongwa regera doro riya rimwe hako kana skati bcause izvezvizvi kuti ndikusiro kana $5 ndodzoka futi ndodzotakanda kukwadza nedoro bcause $5 inokwana makapu hobho eMbatutu regera doro plus handiye caretaker wangu ndiye ari kuchengeta padeni ishuwa iyi wakarasa nezuro marara ndakarasa nezuro wakarasa saka mari yako imarara ndokupa marara akazara ngoro yako unorasa marara mari yako ndikuda chikuba ndindotoona padeni kuti pakamerera seini huku ndakamutaura kuti danga shandisa ako but meno sikuda kusenza mafanizi ake ndakamuti shandisa danga woshandisa nashuto machabatsa mdara saka kuda 3 months aiwa pachedu na mdara saka danga hanzi danga rapo danga riripo rinoda hu saka 3 months idzi padzikupera ka mudanga mufanira kunge mune something ndo zvatichafaitira kuti danga wapiwa shuto ataura kuti danga ndakupa ipo handika thank you very much ukachengeta huku dzako ndodyawo nemhuri yangu danga wapiwa watadza kuisawo pa 3 months dzandakupa wedza aiwa ndochengetawo wachapasa kurindoti vasenda kamari yacho right mandibatsira maita basa ndotenda zvakanyanya chaizvo kuti manditirawo zvinhu zvakanaka inini mwari ngakukomborerei rambe mune rudo rwamunarwo ndini koda ndiri kutaura iri bo sharp